Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagucha kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa zuva nezuva. Tiri kuona vazhinji muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Ndofunga vazhinji munogara muchibvunza kuti nyaya dzenyu tinodziwana pai. Ndofunga tine magrupu anokwana kuita 4 atinawo WhatsApp groups ekuti ukajoina rimwe chete chirega kujoina mamwe matatu nekuda kwekuti information iyoyo information yatinokupai inenge yakangofanana. Ndofunga mukaona namba dzibuda pa screen apo, fonai kana kubata Mpoma Robert manamba idzodzo vanokukwanisai kukuisai mumagroups waya. Kune vamwe vanona zvirongwa mukatarisa ku YouTube channel yedu munokwanisa zvakare kuona malink anenge ari mukati comment section muya mukangobaya rinokudirectai ku WhatsApp group. Share like muchiramba muchikomenda. Ndofunga nawo dzatinokupai pano inhawu dzakasiyana siyana dzatinokupai zinge zichiitika mukati menharaunda dzatigere. Nasuno tine nhawu inosuwisa inorwadza yemudzimai watinaye pano vanonzi Mai Blessing vatafambira kunyatsime vati aiwa regai vehama ndimbokutsanangurirawo ndine dambudziko rekuzvimba dombo for 8 years. Saka tati aiwa regai tinonzwa kuti dambudziko iri rakatanga sei uye vari kumbofambawo here kuzvipatara kumbonobatsirwawo uye rubatsiro rwavangade kubva kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakadii. Mama makadii? Tiripo makadiniwo. Aiwa tiri nani? Hamusi kutaurisa maitwa sei? Tiripo makadiniwo. Aiwa tina ndikudongobvunza kuti sei musiri kutaurisa? Nyama dziri kurwadza. Naika. Aiwa munoita zvakanaka. Mama, zita rekuberekwa ndanzwa Mai Blessing. Zita renyu rekuberekwa rakazara ndiani? Listen Matuku. Okay. Kumusha kwaende kupi? KwaGutu. Papi pacho Gutu yakakura kai? KwaChitsa. KwaChitsa? Kwa Chief Chitsa. Mai mudzaimbotongwa kwa Chief Chitsa makambopinda here mudarira Chief Chitsa? Ndisati zvangu. Musati asi munombonzwa wamwe achinotongwa? Ndizvozvo. Naika. Mapedzera kubva musharini? Ndane 2 years. 2 years? Okay, aiwa achikuru ndechekutoziva kuti kumusha kwangu ndekupi. Ndozvinenge zvakaita sei? Zvakakosha. Mune mhuri yakakura sei Mai Blessing? Ndine mwana mumwe chete. Okay. Okay. Imi mune makore mangani? Ini ndine 39. 39. Aiwa tinotenda Mwari. Handi mama takaona matifonera mukati ndidambudziko randinaro. Hamukwanisa here kusvika kuno kwandiri mumbonzwisawo kuti dambudziko iri rakatanga sei. Chii mama? Rakatanga sei dambudziko iri? Dambudziko iri ndikangoti ndakatanga kubva ndichiri mudiki. Ndaingova neproblem yemudumbu. Mune makore mangani baba? Ndiri kuma 5 years. Okay. Asi risina kukura. Ndakangokura ndichingova murwere wemudumbu. Muchingonditambudza. Muchingondinetsa. Saka so far ndazova ne8 years. Ndo parakazotanga kukura. Izvo ndane 8 years rasvika saizvozvo. Asi ndichikura mudumbu maingondirwadza ndaingotambudzika. Uchingondirwadza. Okay. Kubva mune 5 years uzoti kana mudumbu mukarwadza zvichida vabereki vane zvavanokwanisa kumboitawo. Vabereki vakaitawo sei panguva iyoyo muri kuma 5 years? Vabereki vanga vashaya. Vakashaya makura sei? Ndiri grade 1. Nopakashaya baba namai zvese? Vakashaya gore rimwe chete kana kuti? Vakashaya gore rimwe chete. Okay. 94. 94. Kuzobva pakashaya vabereki makatanga kugara nani? Taingogara tega namwe sisi vangu vandotedza navo. Mabeberekwa muri vaviri mumhuri menyu? Vamwe vanga vangoindawo kumabasa vachishanda vamwe vanga varoorwawo. Asi maberekwa muri vangani? Takaberekwa tiripo 7. Okay. Ndo masora muchigara nasisi vamunotedza nawo? Ko dzimwe hama dzakanga dziri kupi panguva iyi? Dzava dziripo asi taingogara pamba pedu tiri vaviri. Mati mamune makore mangani pakafa vabereki? Ndandine 5. 5 years. Sisi venyu vanga vane mangani? Sisi vanga vane 8. Muchigara muri vaviri? Handei paupenyu hwenyu muchigara muna sisi muri vaviri mese muri vana mairarama sei? Taingoti anenge aripo chikafu tine nzara totambirawo. Tichingorarama chidaro pamwe taigona kutoita
2 weeks zisina kana chikafu mba tichingofambawo tichingokumbirawo dzimba dzevanhu vane mwoyo murefu vachingotibatsirawo kusvika takura. ndisati ndasvika makura handei 5 years ne8 years veukama kana kuti munharaunda vaitora sei dambudziko renyu uye sei maisiwa muchigara muri mega? Chandingoziva isusu taingogara, hakuna akanga achimbotibetsera, taingogarawo muri mega tiri tega. Bamuniniwo munin'ina wababawo ndo aimbopotawo achimbotipawo apo naapo panenge awanawo, asi tichingori pamba pedu tiri tega tichiraramawo saizvozvo. Okay. Saka kuchikoro maiende zvakamira sei? Kuchikoro taienda taibhadharirwa nebhimu. Bamunini pandakarwara, pandakazonyanya kuita serious ndava kumagrade 5, munin'ina wababa wangu omva azonditora, anga ari kuBulawayo. Omva ambonditakura akaenda neni kwe2 months ndobva ndazodzoka, asi hamuna kumbopora because anga anditi handi ndokurapisa. Vakambonditsvagirawo zvavakanditsvagirawo zvokundipawo ndichimwa, asi hazvina kuchinja. Asi ndapi matambudziko amaisangana nawo sevana vasikana vari kurarama vari vega? Matambudziko anga aripo ndekuti tatisina chikafu kunyanya chokudya zvokufuga. Sevanhu vanga vasiwo havo pamba pavo nevabereki, chikafu ndo chainyanya kushungurudza. Nezvokupfeka taingoraramawo zvinosiririsawo. Tichipedzisa takupuwa chikafu nematicha kuchikoro, anzi ende unosuka maplates angu utobva wadya ikoko. Tichingodaro. Matorwa nababa munini vakanozama kurapisai, maiita sei mudumbu? Mudumbu mangu maipisa nekurira. Kunyanya nguva dzemanheru ndasingarari. Maindirwadza zvakanyanyisa, zvekutoti ndaiti ndikamura hwangu so maita senge muri kufufutirwa so, ndichibata kanhu kakakaita kabhora kari kadiki. Zvokuti ndaiti ndikakadzokora futi kukabata kaibva karwadza, kaipedzisira karwadza. Saka nguva zhinji ndaiva munhu aingopera simba ndichikura ndingoperezeka. Kuchipatara kwacho vakati kudii panguva iyoyo? Pandakamboenda kuchipatara vaiti ura hwakamonana. Alright. Ndichiri mudiki pava vakanditi ura hwenyu hwakamonana. Saka pamakazobva kwababa munini makabva makura sei? Takabva ndadzoserwa kumba kuya, ndobva ndangorambawo ndichingonobatsirwa kumwe kwaibatsirwa kuvadzidzi. Ndokwandakamboendawo mukamboita senge matitonhoro zvishoma, asi ndaingova munhu anga achingorwadziwa. Dzimwe dzenguva vamwe vanhu vanga vasingatozivi ndiri kurwadziwa asi ndichingorwadziwa, asi panguva dzeusiku ndo pandainyanya kurwadziwa zvakanyanya. Dzimwe dzenguva ndaigona kutorota ndichitoita senge chinhu chechirume chichiuya chichida kuvata neni, ndoita zvekupepuka. Muri kuma 5 years ago? Ndatova kumagrade 5. Okay. Ndozoita zvekutopepuka kwakuma 3 kwakundoedza. Ndo pachaiwanzokuuya kazhinji ndopepuka. Makazopedza here grade 7 panguva? Ndakazoipedza, ndakatozosvika form 4. Asi ndaingova nedambudziko rangu richingondinetsa, dambudziko richingondinetsa. Harina kumboguma. Nezvamutsanangura muchiti makazomboenda kunobatsirwa kumachechi ezvemweya kumasoro, vaitiwo kudii patsanangudzo dzavo? Pamunhu akandibatsira uyu anga ari munhu wemuraini mataigara, haana kuda kundibuditsira chokwadi. Akangondipawo muteuro wakandipawo. Ndobva ndadzokera zvakanzi maita mwana mudiki. Okay. Haana tsanangudzo dzaakakupa ini? Haana tsanangudzo.
manoshandisa muteuro ndopa makamboita se makangoita senge mamboti nyarare. ndobva zvazotanga. Ndobva zvazotanga futi. Tinoziva kuti vana vasikana makusvika kumaform 3 form 4 munenge makutanga kuitawo zvemisikanzwa yevakomana. Zvakakukanganisai zvakadii kana kuti zvanga zvakakuomera zvakadii panguva iyi neurwere wamanga muinawo? Indaitongova munhu akanga semunhu anga ane urwere hwake. Handina kumbonyangozvisa mupfungwa zvakanyanya. Ndaingova munhu wematambudziko wokuti ndasina zvandaitarisira zvangu zvevakomana izvi. Ndaingova munhu anga achingorwara ndichingova ndonda. Nokuti vanhu vaingondiona ngoona kuti apa murwere. Ndizwa muchiti form 4 yenyu makapedza zvakanaka. Form 4 ndakapedza. Kubva ipapo zvakazofamba sei kuti tizosvike patiri nhasi? Makanga maugara nani panguva iyoyo? Ndakatombopinda mumba. Muri form 4? Aiwa, ndapedza chikoro. Okay, mapedza form 4. Konova ndokwandakabereka mwana wangu uyu. Ndobva ndazobudawo zvangu mumba macho. Ndobva ndamboti shandi. Pandaishanda pacho ndaigara ndichirwara. Pesira mai vepo ndaishanda mumba vati kuti urambe uchishanda uchirwara kudai nokuti nguva zhinji kana zvatondibata ndaitorara pasi kutomborara chaiko. Ndobva ndambosiya basa ndikambogara navamwe sesi vangu vanga vari kukwekwewo. Saka ndaitiwo pazvotonhora ndotangawo ndichingodaro. Semunhu wenherera ndandisina kokutizira ndaingozvishingisawo. Ndichingotiwo pazvine zvamboita senge zvatonhorera ndosimudzirawo ndichitsvagawo mabasa ndichingodaro. Baba wemwana wenyu wekutanga nazwa muchiti kumashure ndaisaita izvozvo ndaive ndonda ndichingozvionera zveupenyu hwangu. Pamakazoita murume wenyu wekutanga wamakabereka naye mwana akarigamuchira sei dambudziko iri? Uye makambudira pachena here nguva iyi kana kuti akatozozviona nekufamba kwenguva? Baba vakatozozviona kufamba kwenguva kuti ndiri murwere. Tozoti nditozoita nhumbu yakatonetsa. Ndakatoita 2 years ndiri kumurume ichiramba nokuti zvazva kuti ndaanda kubatwa nejeko rimwe rokuti ndaiti rikandibata ndaita mwedzi wose ndakarara. Muchindicheka, dumbu muchindicheka. Vakatozozvinzwisisawo patova paya. Chikonzero chakaita kuti musavaudze pekutanga uchi? Semunhu anga akuda kupinda mumbawo ndakati kuti ndizotsanangudzira munhu zvese munhu anogona kudzokera kumashure. Saka mamusina mapirizi here amaishandisa? Handisina. Mamusina? Nhumbu yanetsa kubata tozoti varume kana mudzimai azogari pasi. Imi maiziva here chikonzero chaita kuti nhumbu inonoke kubata kana kuti? Ini ndandisingazivi asi semunhu aiziva problem yake yekuti mudumbu mainetsa muchirwadza ndangoti pamwe ndo zviri kukonzeresawo. Ndobva ndazofambawo ndikazonouchikwa mwana wandinayewo. Tokuenda baba maudzira makazovaita kuti vazozoti mudzimai wangu ndodambudziko raainaro? Akazongondionawo ndichingorararara nekungorwara umva ndatomurondedzerawo kuti problem yangu iyi ndakatanga kudhara. Ndakutomurondedzerawo iye zvakutomuvhundusawo kuti kochi. Semunhu anga afungidzira kuti pamwe azviwanirawo papi pamba pake. Ndazotomurondedza ndikati ndabva kure neproblem yangu iyi. Saka vakaigamuchira sei baba? Akangozoitambira sokuti handina hangu chandaitadza kusukwawo mapureti kudii ndaita asi zvaitowo zvikangozondibatawo. Ndo pazvainetsa ipapo. Tozoti hama dzemurume kunyanya havanzwisise matambudziko enyu imimi. Ndida kunzwisa kubva kunemi kwamanga makaroorwa. Hama dzemurume wenyu vakarigamuchira sei dambudziko iri? Pataigara manje taigara tiri vaviri. Hama dzemurume azhinji hadzina kutomboziva problem yangu.
chaingovanetsa ndechekuti munhu vaingonetseka kuti tikunzwa kuti wakaroora asi akusati kwava nemwana sei. Mama ningu yakaribatsira. Tata ane 2 years pasina mwana. Asi zvokuti vagozoziva problem yangu hatina mbovira tavazivisawo. Nazvo muchiti makazosiyana ndo nyaya yedambudziko iri kana kuti dzimwewo nyaya? Ndedzimwewo nyaya hadzo. Okay. Asi rudo rwababa harina kumbochinja? Vakazongoroora umwe mukadzi. Okay. Tafamba mazobva kumba kuya mazoshanda sekutaura kwamaita zvinhu zvingoramba zvichinetsa. Rakazotanga kuzvimba dumbu iri zvaita sei? Dumbu iri rakazozvimba ndatogara. Ndingangoti rakambo 2012 pane kumwe kwataimboshanda kumaPeacework. Okay. Rakamboti ndakati ndadzoka manheru ndikunzwa mabayo asi maigara muchingopisa. Ndadzoka kubasa ndikati ndikunzwa mabayo kuseni ubva rafuma rakangozvimba kudai ndobva ndandichiri kukwekwe ndobva manext day umva nditakura umva ndiisa kukwekwe hospital General Hospital. Zvikanzi nadhokota umva ndaiswa scan zvikanzi nadhokota hatina chatiri kuona asi kukaedza rakadai tangova operata nekuti hatichazivi kuti chiri kutoramba richikura. Saka kwava kuma5 kwakundeedza ndakabva ndangobudisa mweya wekuti zve2 hours ndobva raserera ndokuzodzoka kumba kwandakaita. Ndobva ndatombogara kubva 2012 rakazotanga 2019. Ndobva ratanga 2019 ndikambozama kufamba nokudii hazvakazosvika pakurambisisa. Zvikanasi. Saka kubva 2012 pabuda mweyawo kusvika 2019 pakati pese apa raisa zvimba asi rairwadza? Ipapo raserera asi ndanda kurwadziwa zvakapfurikidza. Maidii mudumbu? Mudumbu maiti mamwe mazuva maifuma makaoma asi risina kukura. Muchifufutira makaoma mumusiri umbopfava asi mabaya anambovira apera. Anambovira apera. Saka parakazvimba unambofunga here kuti zvichida mani pamuviri? Ndandisina murume. Pamwe kababa bhiyu? Tata tosiyana. Baba tone makore? Okay. Richirwadza kudaro kabhora kamainzwa pekutanga kaya makanga muchiri kukanzwa here? Ndakanga kasingachabatiki nekuti mudumbu macho maoma asi risina kukura. Okay. Kuti maoma chaiko chisingachabatiki. 2019 dumbu ravha razvimba kudai. Hamuna here kumbova nehope yekuti zvichida zvakaitika paya 2012 rinogona zvakare kuzongoserera? Ipapo maitiro araita zvishoma nezvishoma kuzvimba kwacho. Chaindiratidza kuti rinenge riri kukura ndaiona nemasiketsi andaipfeka. Ndaiti ndikapfeka masiketsi angu ndaiona asingachakwana asi ndisingasimbi. Masiketsi ndaaita senge amadiki. Ndichimboti pamwewo ameno pamwewo zve2012 ndatozvikanganwa ndakuti pamwe ameno kuti uchiku pamwe kusimba pamwe kudii. Asi maindirwadza kunyanya nguva dzeusiku nasingarari. Zvekuti masikati vanhu vanondoona ndikavarondedza kuti nezura nakurara kuti madeko nakurara vaibvunza kuti ndiri kunyepa. Uzi ndaitomuka ndichitsvaira ndichitoitawo basa asi nguva dzeusiku ndo dzanyanya kundinetsa. Richikura zvishoma nezvishoma. Izvo ndo pandakutonyanya kuvhunduka manje kuti saka dumbu iri rakuzama kudii futi. Ndanzwa makafamba kamwe chete muchiri grade 5. Pakati pese apa nekuzozvimba kwaraita kuzvino
pane pamakamboenda kumacheche mweya kumacheche mafaya zvichida kunana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu kana kuchipatara chaiko kuti munonzwa kuti chingava chii chiri kukonzeresa dombo iri kusvimba? Kumaprofita ndakaenda kwakawanda. Zvikanzi pandakaenda pokutanga vakanditi mune udyiswa huri mudumbu menyu. Ndakaenda paviri vachitaura izvozvo. Pechitu zvikanzi muri kushandiswa nezvikwambo. Pane munhu ari kushandisa nechikwambo, mukadzi wechikwambo. Pechi3 zvikanzi mudumbu menyu mune tsvina yezvikwambo. Pechi3 pane makatopiwa murume kare. Akatonditi hapana here vopedza munomborota. Ndikati ndotorota ndirara nemunhu womurume. Zvikanzi pane ushereketwa hwamakaitwa kuva muchiri mudiki. Saka pandakaenda kusikani ndakaenda zvikanzi muchibereko menyu mune mvura. Saka vakati kudi panhau dzemvura iri mudumbu iri muchibereko? Vana kuzondipa handina kuzodzokera zvangu. Saka vanotaura kuti tida kubviswa kana kuti zvinofamba sei kuti dumbu rangu ridzokere panormal? Dhokota wandakaona akamboti makambofamba here. Bvunza akanditora masikani katatu. Akanditi zvimbotangai mafamba. Dhokota chaiyo kuchipatara? Makambofambawo here nawidzi. Uzi pekutanga akambondisikana akashaiwa problem. Akandisikana kechitu akashaiwa problem. Akanditi chitira kuti mumbotaswa chibereko chenyu chinge chine mvura. Vakangotaurawo zvake? Okay. Saka makanzwa imi muchiudzwa nachiremba anoita zvekurapa zviri scientific achikudza kuti madi mambofamba manonzwawo nhau iyi zviri spiritual, makanzwa sei ipapo matoti orege ndipotere kuna chiremba? Ndosaka enda kushedzaiwo kuti sedambudziko randinetsa mundibatsirewo nepamunogonawo napo. Timboonawo kuti chiwo chiri kukonzeresa izvozvo. Ndazwa mutsanangura mama muchiti pamakafamba patatu pana kumasowe meudzwa kuti uri kuitwa mudzimai wechikwambo kana kuti mudumbu mako mapinda tsvina yechikwambo zvakasiyana siyana. Vaitsanangura here kuti munhu uyu ndiani tisingadomeri nemazita, ndewe ukama, ndewe munharaunda, ndiani akakushereketerai panyama yenyu? Vaiti ndiwe ukama. Ndewe ukama. Pamataura mama ndanzwa mutsanangura muchiti takakura tiri tega. Bamunini ndo vandanzwa vakanga vaine ruoko pakubatsirai. Vamwe veukama vana baba mukuru, vana mai nini, vana tete vaikubatsira here padambudziko here kubva panguva iyoyo kusvika nasuno? Vamwe vacho vakazondibatsirawo iye zvino ndatozonyanya kutaura nhau yangu, asi si problem yangu yemudumbu iyi musha medu hakuna asingaizivi. Chakazoita kuti ndizonyanya kuti ndichitaura navo ndakatozovatsvaga nenyaya yekuti ndandanyanya kurwadziwa. Kunguva yese maisa vatsvaga? Ndaitaura navo vamwe vacho apo napo, vamwe ndachisina kana manamba avo. Ndakatozota vamwe kutsvaga. Asi ukama hwenyu nehama dzenyu wakamira sei? Tichitaisa magariro amakaita kubva muchifirwa nevabereki kusvika nasuno masuto ekutsvaga ndimi asi dambudziko iri vachiriziva, ukama hwenyu wakamira sei? Vamwe vacho vana baba munini vangu ndewe kufamily. Vana vekufamily. Isusu mumba medu takaberekwa tiri 7. Asi hapana kana ane sendi kana 1. Kana kuti izvozvizvi titi anga ndivigirawo kana 2 kg chaiyo yesauti. Anenge akatoomerwawo. Saka kutozotsvagawo vamwe kuti pamwe vamwe vangandibatsirawo.
ndibvunzira pakuti pandoti ukama wenyu wakamira sei ndikureva kujikidzana kwenyu sedzinza kana kuti newe ukama wenyu. Zviri mufamily medu vanhu vacho vakuita magroups nokuti vanenge vane mari dzavo vakuitawo magroup avo. Vamwe vacho havatosvikiriki, vamwe vacho ukada kutovafonera havapinduri. Saka unenge uchitotsvagawo vanenge vanopindurawo nevanenge vachiitawo vanenge vachida vane mwoyo wavo unoda kubetsera. Saka iko zvino sekutaura kwamaita mukati iko zvino ratowo wese ndopa ndikatotsvagawo hama ndikatsvagawo imi kuti muzotibatsira. Muri kurarama sei nemhuri yenyu? Ini pari zvino nemwana wangu tiri kutotambudzika, haana kutombopedza kana chikoro. Tototiwo uko anenge anzwawo maricho oenda. Sezvizvi ndatosiya aendawo kuri kuforomewa zvidhina uko kuti tiwane chekudya mumba. Akura sei mwana? Ava ne-18 years. Okay. Saka kubva patanga dambudziko iri, kubva pamaramba nababa vake hamuna kuzomboda kupinda zvakare mumba? Ndakazombopinda imwe imba ndobva ndasiyiwa neproblemu yangu iyi. Akatondiona ndinaro dumbu rangu iri ndobva azona rakunyanyawo richikura akati munhu akazondifira kana kuti akati azoita zvimwe zvinhu ndogona kuzongoripisiwa kana kuzongoramwiwa munhu. Saka ndimi mudzinza atanga kuita dambudziko rakadai? Fanika sei mvura iyo yandikureva iyoyo. Pana sisi vangu vechinhamba 2 vakatoenda kuchipatara vakadhirinwa mvura iyoyo vakashayika. Nababa munini vakadhirinwawo futi mvura vakashayika. Saka sofa ndawo chi3. Mazuva iwayo taitova muchipatara tisina sisi vangu kumabhedhi. Ivo vanga vane murume wavo vanga ane mari. Ndobva vatanga ivo kudhirinwa. Inobva ndambomigwa sokuti mari yanga yamboita seshoma. Saka ivo vakatozoshayika nenyaya yekudhirinwa ikoko. Saka iko zvino ndanzwa muchiti mwana haana kuzotombopedza chikoro. Akagumira papi? Akagumira form 2. Form 2. Ndobva manga muchiri kukwanisawo ku? Ndopa ndaimboitawo apo naapo mapiecework. Muna Juni iko zvino tatarisana naJuni nguva inotonhora. Zvinenge zvakamira sei padambudziko raminaro iri? Bozozoti vanenge vaine zvimaronda ekutsva, vanenge vaine kana maoko akatyoka kana makumbo andoti Juni watava kusvika uyu. Chando chikangotanga chete maronda aya anobva atanga kurwadza kana kuti ruoko rwero runobva ratanga kurwadza. Imi mune dambudziko raminaro iri mama muna Juni umu nguva yechando kana muna August nguva yemhepo, zvinenge zvakamira sei padambudziko iri? Nguva fanika senguva yechando mune machitowedzera kuoma chaiko chaiko. Mune makatooma zvokuti ndichitopindwa nechando. Nguva yechando ndichitova munhu anenge achitova murwere ndakatorara. Handodi zvokupindwa nechando zvakanyanya. Saka wamugere kunoku kunyatsime vamugere navo vavakidzani ngava mucommunity mamugere vari kurigamuchira sei dambudziko raminaro iri? Asi vanhu vane makore vachingondionawo vamwe vacho vatopererwa nokuti pane vamwe vaimboti vachinamata kumapentecost uko vombonditi handei ndoenda richingoripo saizvozvi. Saka vanhu vacho vatonetawo vangotiwo zvirapa papa tanita hatichazivi kuti zvopera sei. Toziva kuti munharaunda mune vamwe vanotaura mashoko nzava vakanga vakaromba vakadai. Hakuna iri mashoko ekuti dzimwe nguva munotomanzwa kuti asi vanhu ava ndakavakanganisirei, ekuti mega munototi asi vanhu ava asikana vanoti ndakazvida here kuti ndive nedambudziko iri. Hapana iri mashoko anombotaurwa nenharaunda kana nehama chaidzo anosvika pakugodorai mwoyo wenyu nekuda kwedambudziko raminaro?
mashoko mamwe ndototombomanzwawo zvangu. Nani wachikudii? Vane vachingotaurawo vachiti chii chiri kumbonyanya kunetsa munhu. Vamwe vacho hazodudzi, vazhinji vanotosvika vachitondinyatsondida kundibvunzurudza kuti tiudzewo kuti naiwo zvakafamba sei. Ndingovarondedzera seizvozvizvi. Hamuwaniri dambudziko tozoti kunyangwe hama neshamwari dzakaremara chaidzo kukwira mabhazi, kukwira motokari kunonetsa zvakare. Nekuti vanhu vachingoti kuva vakaita sei, kuva vakaita sei. Kubva kwamuri makambosangana nematambudziko iwayo ekunetseka kana yekuti vanhu vachingokutarisai, kana vanhu vachingotaura, vanhu vachingoita sei mukati mekufamba nemabhazi? Kana rese mabhazi nyange pane kiu yevanhu vanenge vachitodedzera kuti dzurirai vanogona kutoenda kulebha. Ndotogona kupuwa nzvimbo chero mubhazi ndaona mazara ndotopuwa nzvimbo ndogara. Asi ndagara kudaro zvombondosvika pakundibata ndechiti ndabatsirwa zvangu. Asi zvinondisvisa pakundibata. Nyange paipai pane vanhu vanenge vachitengesa preparation ndikatopfuura unotoona achiti amai uyu amutenge preparation. Zvinotosvikawo pakundibata kuti vanhu vanodarireiko ini ndiri panguva yakaoma kudai. Asi pane pasina zvokuita, anenge asingaziviwo munhu. Ndovunga pakutanga mune chikafu chamaikwanisa kudya panguva iyoyo dumbu risati razvimba kudai. Ikozvo chekuti hamuchatokwanisi kuchidya nekuda kwekuti mukachidya zvichida chinogona kukanganisa zvakare mudumbu. Ndechipi chikafu chamaikwanisa kudya ikozvino chamakutoona kuti ichi ndikadya ndinogona kurarama zvakanaka? Ndinoda chikafu chakareruka. Futi ndine nguva yekutoti ichi handisi kuchida ichi ndoda chakati ichi. Chikafu chakaita sei zvichida pane vamwe vari kukuona izvi zvangu kuti isu hatina edu mazemweya, hatina edu mari yekuti munodhirinwa mvura, asi chatinogona kuwana chikafu chavataura ichi neichi. Ndechipi chimwe chechikafu chamuri kukwanisa kudya panguva yenyu? Kunyanya zvakaita semazowe ndonyanya kuda, nezvakaita sena raisi. Zvakandirerukira. Ende ndikatodya zviya zvokuti ndaguta zviya handichagoni kufema. Ndikanzwa nzara pai ndinokaviwa, ndotonzwa muchikava mudumbu macho. Mune nguva yekumbokava zvokuti ndototambudzika, ndotorohwa kumwoyo. Pamakambotakura mimba ndimunonyatsonzwisisa nhau dzacho. Chiri kukava iko zvino musina pamuviri, chiri kukava zvaita blessing here kana kuti kukava kwakasiyana kwatingati kukava kwemwana kana kuti kukava kwezvimwe zvingadai zviri mukati medumbu? Musiyano wacho uri papi? Panguva yanda ndine nhumbu chaiyo chaiyo nezvandiri nemakavira ezvandava izvi akangofanana. Motoita senge mune munhu chaiyo ari kutokava kava, especially kana ndakanyatsovarairwa kudai motogona kuita senge munofamba kudai kuti mokava so motobutsura butsura. Ndotobata kudai moramba muchidzokorora futi. Zvandiri kunzwa zviri kungoita senge munhu uya ane nhumbu yakunoberekwa. Ndo stage yandava. Yane 9 months yadhuze nekunobereka mwana. Ndo zvandinonzwa. Saka kubva pamakaenda kunana chiremba muchiudzwa zvekuti zvichida chibereko chenyu chine mvura hamuna kuzombodzokera zvakare? Handisati. Toziva kuti munharaunda munana mukoti, munana chiremba zvakare, munhu wese anenge achiti ndine mudzimu, vamwe ndinoita zvamanjuzu, ndinoita chakadai, ndinobatsira ndiri madzibaba ndiri chakadai. Pane ndipamamboti masangana nemaadvice ekuti zvichida unotonzi ukamwa paraseti chaichai mangwana unenge waraiti, shandisa mudzi uyu mangwana chaichai unenge waraiti, zvokuti munozozwa pakuti kozvandichazvikuwadza mwana unototi nhundurwa chaichai inobatsira. Mutozwa pakuzvibvunza kuti
handizokware mudumbu here, handizotsva here. Hapana here pamati mambosangana nevanhu ivavo mukatombozama zvese muchifunga kuti zvingadai zvinogona kundibatsira? Ndakatombozama zvakawanda. Ndakambozama zvakawandawo ndichitsvagawo kubatsirwa. Tumwe ndezvipi zvamakambomwa zvamuchiri kufunga kuti asi vanhu so mumwe mushonga yavanombondiudza? Fanikaze kuchipatara ndakatombopiwa mapiritsi ekudhirinwa mvura achiwayo. Rikatowedzera kuoma zvekutorara pasi. Kumapostori ndichipiwawo matombo rotoita wesi kutorwadza. Ndirigona kutobva kumba ndichitori right, ndichitonzwa zviri nani. Asi kungonopiwa munamato uyu ndatodzoka zvatoo wesi. Saka murume uyu anouya achirara asangana nemi usiku achiri kungouya chete? Nanhasi unouya. Saka rubatsiro rwamuri kuda mama my blessing, takatarisana nedambudziko raminaro zvichida kumhuri yeZimbabwe nekutaura kwese kwamaita, zvamaakuda iko zvino chii? Ini ndoda kurapiwa, chandodawo kuti ndiwanewo vanondirapa kupedza dambudziko. Uye chikafu chaicho kuti ndinoshanda ina handichakwanisi. Nditori panguva yakaoma chaiko. Handina kana pokutangira. Upenyu hwangu hwakatondiomera. Handisina zano. Ndakutongokumbirawo kuti vanoda kundibatsirawo, vanobatsirawo vandibatsirewo. Kuzvamungade kumwana blessing ari kukuchengetai zvino ndezvipi zvamunoona kuti zvichida mwana wangu akawanirwa ichi tinogona kuva neupenyu hwakanaka? Shuviro yangu yanga iri kuti aenderere mberi nechikoro, apedze chikoro. Muchimbotaura naye achiri kuda here semunhu akaperera form 2 iko zvino ane 18 years, achiri kuda here zvekuenderera mberi nechikoro? Muchimbotaura naye mimi saamai? Kwati wangotomumanikidza kusada kana kuda, nokuti kana usina chikoro chacho basa racho unorwana kupi? Mabasa mazhinji akungodawo munhu anenge ane bepauro raakabata. Saka kune kwatova kutoti angoitewo zvechikoro. Akaitawo chikoro akaonawo zvaawanawo ozotsvagawo basa ona kundiriritirawo. Aiwa, ndizvozvo. Pakubatsirwa apa mama nazwa muchiti ndikuda kuti ndirapiwe. Hamuna kunyatsotsanangura kuti muda kuti murapwe nevanhu vakaita sei, nazvo mutsanangura zvemasowe, nazvo mutsanangura zvekubatsirwa kwakawanda-wanda. Kwamuri kuda kubatsirwa chaiko ndekupi? Zvichida mumwe anogona kuti ini ndiri vechivanhu. Mumwe mati ini zvechivanhu handidi. Mumwe wamva ati ini ndiri dhokta, muti ndakutya kudhirinwa. Mumwe wamva ati ndiri vemachechi ana papa. Pamati izvi ndanoita nazvo. Kwamuri kunyatsoda kubatsirwa chaiko ndekupi? Inini ndiri kutsvaga vanhu vanopedza purobhuremu yangu. Dambudziko ndo randoda kuti ripere chete. Hamuchasarudza? Handichasarudzi. Ndongoda vanhu vanopedzerawo dambudziko randinaro iri ripere chete, vanozvigona. Aiwa, tinotenda mama. Tine shuviro yekuti sezvikumbira kwamaita muri Zimbabwe vanokwanisa kubatsirai, vanokubatsirai uchibva ipapo. Toonawo kuti muve neramangwana rakanaka, mukwanisa kutochengetawo blessing. Naika? Aiwa, tinotenda munopora mama. Titozodzoka pano maakutotibikira, maakutomhanya-mhanya, maakutoita sei, matodzokera kumapati time kwenyu. Ndofunga zvimwe muchirwadziwa kama makagara mwati dai izvozvi nditori kumapati time, ndiri kumhanyawo neuko, blessing achimhanyawo nekukoko. Munoita zvakanaka. Aiwa, ndinotenda. Tinotenda mama. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe. Tataura namama amai blessing vakatsanangura matangiro akaita dambudziko ravo kubva vaine 5 years kusvika nasuno. Ndofunga pakati pesa apa manzwa matambudziko ravaita, kugara vari vega,
vanasikana mushure mekufa kwevabereki gore rimwe chete. Hapanawo zvakare akazombovatarisa manzwa upenyu hwavakararama kusvika pari zvino, upenyu hunorwadza, upenyu hunosuwisa. Ndofunga manzwa mwana wavo wavakaita mumwe chete Blessing ane 18 years iko zvino, ndiye atoo baba, ndiye atoo mai, ndiye akuedza kuriritira mama kuti ramangwana remhuri rive rakajeka. Kana kune vanokwanisa kubatsira nemhuri, mungava nasekuru nambuya anoita zvechivanhu, mungava namadzibaba nanamadzimai, mungava vanhu vane ngirozi inonzwa kuti aiwa iri ndo dambudziko rangu randakadanirwa ana Mwari, nhamba dzamai Blessing ndozobuda pazasi apo, vafonerei direct mutaura navo, kwete vanhu vanovafonera vachivadzosera ndangariro dzekumashure. Hurukuro taita nawo pano, teerera iyoyo. Kana une chawinacho, une bhare sipo, une mafuta, une raisi kutaura kwavaita kuti ndo chikafu chanda kutokwanisawo kudya kuti upenyu hwangu uraramike zvakanaka, ndiwo mukana wekuratidza kuti aiwa kana mumwe wedu achingawirwa nedambudziko tiri pano kubatsirana. Hatizive kuti nhasi rikabva pano rinoenda mumbamani. Tiri pano paZim News Beat TV. Rambai muchifollowa, kulike, kusubscribe nekushare programs ese atinokupai pano. On behalf of Mukoma Robert, our camera person of today, tichiti chirongwa ndicho chizita, ndinonzi Elizabeth Nyago ndichiti chisarai. For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV.
Mangwana mukatsarwara kumba uku zviridani ndiende kure ndonogara kure mangwana mwana warwara sekuru ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndachaya rugare pamba pangu vakomana ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripisano nai sekuru tasvuka zviridani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya amai zviridani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya baba zviridani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva ona zviridani ndiende kure ndonogara kure ndingaite ripisano nhai sekuru tasvi ndayaura zviridani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviridani ndiende kure ndonogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zviridani ndiende kure ndonogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zviridani ndiende kure ndonogara kure hakuna dzinza risina zvaro moyo yavo zviridani ndiende kure ndonogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini moyo yavo zviridani ndiende kure ndonogara kure ndaita sei sekuru zviridani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei sekuru tasvi zviridani ndiende kure ndonogara kure nadzinza rangu vanondigara dareni zviridani ndiende kure ndonogara kure varudzi rwangu vanondirangana ine zviridani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviridani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei naivera soko zviridani ndiende kure ndonogara kure zviridani ndiende kure vakomana zviridani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasva zviridani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvi zviridani ndiende kure ndonogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma zviridani ndiende kure ndonogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi zviridani ndiende kure ndonogara kure zviridani ndiende kure vakomana zviridani ndiende kure ndonogara kure zviridani
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV